Yes, akule. Saka ndio imba yasokhekere ari bisokeka acho. Mzukuru indi yangu mzukuru. Anacha nacho, akasina chaina. Oh, indi amaka yake. Anacho imogoche imba yake ndiyo. Oh, saka indi imba yake. Chakaina cho imogoche sekuru. Sekuru. Saka sekuru, saka topinda semba macho sekuru. Topinda se. Tayo kuona hivi sekuru. Kuva tingeta zakuya ere. Kupi? Kupi? Saka topinda se. Oh, ndo topinda na huku. Alright, yes, imba yacho kaso. Saka sekuru. Isangwerere seri sekuru. Sekuru. Kimari joni. Saka sekuru. Makeke. Saka mari yacho. Saka maita se, mwaishanda se sekuru. Mari yacho mwaita sina. Hazira. Sekuru. Zvana mbuya here izvi. Mandiri kurwara. Mwana zvadai kuza makeke mwana naumbeja wakana pasi mwana ndekugadzira imba. Saka sokeke. Saka mbuya acho ke hapana futi. Ndozvadai kuza muzukuru. Sekuru akuona imba yacho ona muzukuru ona chana chiri muno ona muzukuru igecho bazara akasiyana. Renhaka akasiyana na sekuru. Ndo rakasiyana ndo bazara mombe yacho mamakasiyirwa ke. Bemera ndo zvakaina sekuru ako pano. Ndo mapepa asekuru ako. Mukoma mwakutondikwidza BP. Mokwero chageni. Saka Fona rinodei pano. Unokurwara. Munofa sekuru. Munofa saka sekuru munogara semumba yakadai soro. Hakuma tipewo moto wekubhemera. Muchizopona ere ape mvura. Ndazwa chidaro kuda mvura iripi? Hapana mvura era. Auna kana kapu ruda mvura. Mapeiwo mvura kani? Mapeiwo tipewo jagire mvura. Ndipewo jagire. Mama anza aenda kumunda. Mogochere mabanana. Momugochere mabanana. Mvura. Momugochere. Auna kapu yauna yapana. Ndo tasida yako. Taku tasida atichamwiza ninewe. Jagiracho. Tingachamwiza nawe pari makeke waka pajoni nesida zako. Mwandidaro ere mukoma. Ataku takumwa newe. Muri kuona na mbuya ase Muzie kukubata kudini? Kukubata ndipewo ndimbate. Ndipewo chokubatisa. Arichakubati. Tokubata neishi. Arichakubati. Usandigama. Musambodaro sekuru. Musadaro. Aiwa musadaro sekuru. Musadaro munouraya sekuru angu kani. Unondibaridzira sida yako. Sekuru anoda kuti amwe mvura. Tingachabata vari mvura yakasviba. Saka sekuru ndo zvana mbuya here zvamwaite. Ndo zvamakakohwa here kwana mbuya. Tingamisira pari zvakadai zvino. Ona imba yacho zvayakaita. Sekuru. Tomisira pari. Saka kunganaya munoita sei sekuru angu? Ndinotorana. Munotorara mwakadai. Zvemunenge muri kurara nehuku ke sekuru. Zvemunenge muri kurara. Tomisa pari. Ndoimba yangu. Ndamuudza muzukuru ngake imba. Sekuru munoona zvamakaita izvi sekuru. Munoona nyaya dzana mbuya dzandaitaura idzi. Izvi zvionai pazviri. Muri kuzviona? Sekuru itodyaiwo manasha yangu. Sekuru munofa sekuru mbosiyai zvekubhema. Unoda hekubhema mujahawo. Nezvari. Mbosiyai zvekubhema sekuru. Chokwadi bamuni atichagari pano. Totawabaridzirwa sida zenyu. Isusu takwenda. Ndochokwadi. Ndotofana kugeza mama wako. Ndisira mvura kugeza mama wako ndambo kumbata bata. Mama mbata bata. Ndambo kumbata bata. Musatondibata. Munondibaridzira sida zenyu. Sekuru. Muri kuona nyaya yana mbuya yataitaura yaya. Ana mbuya yanyaya muri kuzviona zvaita izvi. Sekuru musambodaro sekuru. Ona imba zvayakaita ona. Saka muri kuona izvi hapana kana mbuya. Saka munopona sei mwakadai mbuya muri mega sekuru. Sekuru hapana chiripo apa, hapana chimuko apa. Apa hapana chimuko. Ndakuchitotya. Ndakutiende.